Zvachinja zvinhu zvese zvachinja zvokuti otherwise kudai uri musi wangu wokuzobuda ndaigona kurasika kuuya panzvimbo panapa. I would like to appreciate the Zimbabwe Prisons and Correctional Services. ZPCS namainimetsi ayo yaona zvakakodzera kuti haidi kusaririra padonzvo iroro. Kana uchida news dziri up to date wangu paHasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana yese emuZimbabwe paHasha TV nyaya sezvadziri. Donzo redu isusu seZPCS tinofamba nedonzo renyika rokuti nyika inofanira kugara yakachena. Not only nyika kana munhu chaiye anofanira kugara akachena. Saka nokudaro nedonzo iroro renyika iroro rokuti tofanira kuchengetedza nyika yedu shanu choga choga chokutanga kumwedzi umwe noumwe tinowanikwa tiri munzvimbo dzakasiyana siyana tichiisa utsanana. Nhasi tafunga zvokuti tibate pamwe chete netourism vachidaidza kuno kuti tibate pamwe chete tichiuya kuzochenesa nzvimbo yeTrabablas. Musha unoyu musha mutsva wakavakwa manje manje unotoda kutosvikawo nematourists vachiuya kuzoona kuti pakanaka zvakadii. Saka unofanira kuchengetedzwa wakachena. Saka seZPCS taona zvakakodzera kusanganisa navasunga vedu mainimetsi edu ari panapa nemaofficers tose tiri timu imwe chete tanzi handei tinobata necommunity kuchenesa nyika yedu. Iyo mutemo unongotiwo nyika inonaka yakachena. Saka isusu sedonzo renyika rekuti hapana nsarira kunze angava munhu kana nzvimbo. No one should be left behind and no place should be left behind. ZPCS namainimetsi ayo yaona zvakakodzera kuti haidi kusaririra padonzvo iroro. Uye masungwa vamunoona vari panapa vamwe vangu vachishamisa kuti vasungwa vanotoya kutokirinawo kuno kunze, but isu seZPCS nerehabilitation program yedu tinokwanisa kusvika pose pose netimbo redu takabatana sevana vomunhu umwe chete tichiita clean up iyoyi. Saka tabva makuseni tiri pano iko zvino tapedza edu musha uno weTrabablas wachena. Hatisi toga pane vamwe vatasiya kutauni vari kuita imwe program. Kune mamwe mainimetsi ari kuita nevamwe maofficers kutauni ikoko. Saka takabata Trabablas netauni kuti nyika yedu igare yakachena. Ndosaka nhasi tiri panapa. Inini chandanyanya kufarira ndichikuuya pano paTrabablas nzvimbo yandakasiya iri roundabout ndichienda muUsungwa, but nhasi ndanyanya kufarira but tauya pana tasira zvakanaka tichiklina tichiratidza kuti zvinhu zvedu zviri kuitika zviri kufamba zvakanaka. Saka chandinoda kutenda president kuti nzvimbo iyi nzvimbo yandogara nzvimbo yandakakurira. Saka yandichinjira zvokuti pandasvika kunoku zvachinja zvinhu zvese zvachinja zvokuti otherwise kudai uri musi wangu wokuzobuda ndaigona kurasika kuuya panzvimbo panapa, but ndinonyanya futi kutenda prison nokuti yandisvitsa panzvimbo panapa ndisati ndabuda muUsungwa. Saka ndakuziva zvimwe zvinhu zvakawanda neclean up yataita aiwa totenda prison kuti zvinhu zviri kufamba zvakanaka, vanhu tikuona tiri kucleana nzvimbo iri kugara yakachena inyika yedu. On behalf of the Ministry of Tourism and Hospitality Industry, I would like to thank the Zimbabwe Prisons and Correctional Services for collaborating with us in this cleanup campaign for the month of November. As has become the practice, we conduct our cleanup sessions on the first week of every month, and today in particular it's a special day for us because we're joined by the prisoners to clean up around the Trabablas area, which is also one of the highways which leads to various tourism destinations in the country. So we'd like to appreciate the Zimbabwe Prisons and Correctional Services for collaborating with us.